Ready. What's that? Repeat. Arkutora marukesha kunge artkok akakocha arkutura kunge shamrock etakocha zvinhu zvese zvidzoramba zviri kutonhora kunge ice block yo uri hure rasatani mana hameno unodiwa nevangani press unotura kunge kambani ndiwe number 1 pakambasi uri hure rasatani hure mroyi uri yevi une special uri hure rasatani Shino wana man ari down kunge syndrome Arkuuya kuzotamba tuma game tuma ping pong Ane whining wisdom Money access ne flying freedom Kweteka skiri keche chingshong She a whining and dancing for the hit song International superstar kuita kunge ding dong Kuti azo ita sing along Yo uri hure rasatani Mana ameno unodiwa nevangani Press unotura kunge kambani Diwe number 1 pakambasi Uri hure rasatani hure mroyi Uri yevi une special uri hure rasatani Bandidonzirikati pakudachiwa una mazaka vese vachirwadziwa auna staira saka chimbonodaira kana mukada kubudira kwambaira ndikati inakila tiri matop shot tokopesa magonshot tera kaiwe chingoma chachotobat tokopesa mapafat pravachano Repeat for the boy them day ching yes for the girl them day every man a grab a girl every girl a grab a man every girl a grab a man yo uri hure rasatani mana ameno unodiwa nevangani press unotura kunge kambani ndiwe number 1 pakambasi uri hure rasatani hure mroyi uri yevi une special uri hure rasatani Shino wana man ari down kunge syndrome Arkuuya kuzotamba tuma game tuma ping pong Ane whining wisdom Money access ne flying freedom Kweteka skiri keche chingshong She a whining and dancing for the hit song International superstar kuita kunge ding dong Kuti azo ita sing along Yo uri hure rasatani Mana ameno unodiwa nevangani Press unotura kunge kambani Diwe number 1 pakambani